And that baby, nothing to well or chiuta. Chase part, bottom up, Kaleva, Dashika, Selango, Zungo, Yao, one voice. Taina atindo da Sairat, Fontani atindo da Ito Church, Ndikachindi and the Kumashop, the Vure WhatsApp, Bakungo Taura Nesacho, Kurora Hansim Kwasha Uya Inach, Amaina Baba Vepa next to go, Paneta Nanzi Nasindiri Kuda Satan. Mama, Gaburo Rewa. Mwanangu, mama, isu zinde wa munangu ane mfano murai. Kana utanti pano ndiona. Andiviko? Mkaka. Raisi. Chenga ompunga unogera mwe. Mama kana nenditafara nizoita sisi. Hai? Ndikazempe mafuta. Ndozo yako. Ndinge zvakuchira chindo upenyu. Wewe unongo chinjika sokutapaka. Impero weshure. Ende dzese dzakabaruka itisha. Usipinde mwisa mpiro. Mfano wange. Kasenja sia washe ni shina. Kochi, rega ndistate sawa ila wangu. Mama, Asanya nyara. Fawira. Ndikusaka zvenyaya ndikuno zvekuti mwedzi wakupera kwemwedzi mwana wangu ari kuroorwa zve makwasha akati ari kuuya kwasha saka asahwira ndinokoka kuti uvepowo mafuta ndiari kuroorwa makwasha akuya nemandopochinja nokunotenga mumashopu kutoo ndichipuku ndototovako mubuka asahuri atike ndembero chave shure sahwira mafuta azarurashira munyingi nari kuteverawo uya sahwira panoti kuhyazvi mwanangu mafuta panoti kuhyapa ndakatandavara ndichimwawo makokokora aikambomama vamwe ndichiona muraini vachingoroorerwa zasi zviri kwangu ini mbuya bheni ndohyazvi mafuta ndohya roriwa mwanangu ndihye zvedu isusu hasha ndichafana zisingabviri ndichongoshedzera zita rako usikadai ndichidaire chicha ndinodaira ndakachena here maikuda ndibvunza zvokuchena kwako zvokuchena kwako handine nazvo nditadza kuita basa rangu ndiwe here maikuda unomuka every day unomuka wosimata woenda audi kana kuswera pamba pana pachibatsirana kana kugadheni kana kuita se audi kana wakachena hazvinei neni izvozvo ndikumbonokiyakiya maikuda one zvinhu zvakaoma mazano uri kumbonokiyakiya enda unokiyakiya maita basa enda zvako unoenda sei akusi kutaura kwekufara koko wazvinzwa ndati enda unokiyakiya mandibvumidza enda unokiyakiya wazvinzwa enda unokiyakiya izvi zvitori zviri right zvauri kuita izvozvo zviri right maikuda zviri right enda mubike mufushwa nhasi wati mubike mufushwa ndowana kupi mufushwa wacho ndowana kupi mufushwa wacho taura wakataura kuti sawira wako yakambokupa mufushwa usati waubika wosawira ndonopiwa nasawira pamba panapa tochengetwa nasawira isusu tochengetwa nasawira muriwo maikuda kana mufushwa wako enda unotenga woya nawo ndokubikira woenda kumasmart ako kumadhiri ako itikotoitu ndunywani twacho tori kutaura amunoti tuyi tunywani to tori kutaura ndizvozvo ita uri kuita nditi yandiri Masai
Madira happy boy. Izi tichishasha kuita yedu tozvichengeta zvikuita zviyasa. Chenga. Sawiri. Apo. Kokazimata kokanake. Kumbonotsvaga mari mutaundi. Kuswera pambaka. Madzimai topesera taburana nawa. Ndikatiboendawo ikoko kunongoenda vamwe ikoko. Unoziva ndachitotarisa foni yangu ichirira izvezvi ndikati kuti kochachikwa. Kochifu. Zvainongova nyaya inongonzi zviuta meno zvishiri zvanetsa nyika yose izvi. Iwe uri kuona nhau iyoyo kana mangu mufoni umu magurupu esaya zvese zvihuta zvega. Unoziva kana kuchaja foni yacho kutongochajira kunyange izvo zviuta ka kuza tichatotauri zvimwe izvi pangova nyaya yekuzviuta pese. Zvakaoma wangu zvakaoma. Izvo zviuta izvi zviri kumboyatsofambiswa seungapa ungangodaro uchiziva tikakupinda madhiri. Unoziva nyaya dzacho dzandiringonzwa sileki ipapapa zvadziri kutotaurwa izvi zvinenge zvikunzi zvinenge zvinobatsira kubva kunyama yacho mazai yacho nonga pati yoga yacho. Saka zvinombosiyana kana zvandingotumirwa but tozviwana kupi manje zviuta izvi. But tinabhunu unenge unotaridza kuti zveshuwa zviuta izvi unenge unotozvichengeta because matauriro ari kuita ka unoziva nezvazvo chaizvo. Kuti kudaro saka iwe unenge une connection yakanaka. Ya tinogona kumbomunzwa tomubata tonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei toendako tomuona. Zvandoita manje nini ndinombopinda mutonasi asi ndichadzoka manje. Aiwa zvakangonaka Sawira tinongobatana. Iwe tinogona kuita madhiri usatya. Anditi ndimbonoona kuti madhiri akamira sei mutaundi. Aiwa uri wangu iwe hauna dambudziko. Wasvika kapako padhiri. Ndasvika. Hauna Sawira ndikwire komba. Aiwa it's okay tinongozobatana ka. Izvo zviuta izvi. Chanetsa pataundi chiuta apa huku yashaiswa raundi chiuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chiuta chazoita pavi kunge paundi chiuta chanetsa pataundi chiuta apa huku yashaiswa raundi chiuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chiuta chazoita pavi kunge paundi chaita mbiri kunge maprofeti chakosha kunge mariri muwaleti ukangowanikwa nacho pamaketi polisi inokuvhurira doketi rega ndibva ndakuchunayi saka ndeve zenyu vhurai munhu anodhumuka tamuwanira zvitatongomuti uri chiuta. Naitanyaradzwa mwanangu kuri chokwadi ndokongoye kuzoitira zvenzara dzako kuno kudanga kuno kumwanangu basa rese ndenge chingoita ndindiga zvese mama ungabva watadzoka kana kutoro mvura idzi uchisirawo zviuta mvura uchiisawo chikafu chipo zviuta zvamai vako mwanangu. Mama ini handizvizive zvamudondiita handizvizive. Mazai ai isa hautomboziva zvako kana kuti unozvifambisa sei. Mazai unongo uchingondona ndichagadzira wani ndichitora mazai ndichiisawo. Chikafu ichi Ndiite sei? kungotora chikafu uchiisa mafidhamu zvinokunhuhwira kuti Zvinondinhuhwira mama ini handizvikwanise ndikumbirawo. Mama, Daddy vauya vandigira something. ndizvozvoenda kuona madzidzi wako. How are you, my daughter? Daddy, What's up, Bamba? pakavari vaita mabhurodha vachinonditumikava. Kochiko naye mai wangu. Babatanya nyenye kungoti how are you my daughter izvozvo mwana wenyu hapana chaanoda kuita pamba pano haana kana chaanobvuma kuita izvozvi ndikuita basa rese ndega kufidha chiri chaiko hadi kunondicherera mvura zvimusana kuti wange uchadambuka ndichizvivana nechibhorani ichi Zvinonetsa kuti inini munenge muda kuitirwa basa renyu iye mwana achifanira kuita zvinhu zvaanofanira kuita. Sei muchida kudaro amai mwana? kasi munofanirwa kuziva kuti zvese zvaari kuita izvi zviri kubva pashiridzo dzidzi Babatanya handi munozvinzwa plasi mwana uyu musikana uyu Ndizvozvo. Asika mwana anofanira kutombowana nguva dzekufara nevamwe kana kutoita sezvo zvari mukuona ari paWhatsApp ndozvezera rako inini ndikuita zvezera renyama yemwana. ndizvozvo hapana chakaitinaye ngaaite zvezera rake inini hapana chandikutadza handiri kuona kuti ndiri kuzvikwanisa kuti iye agoenda chikoro Saka zvichipinda kudai so zvichienda kwaari tasai zvakaita bvudzi rake. Aiwa zvadaro. zvenyu anatanya munana baba Makoma. Koma domboswera sei nawo? tasvira masperesiko Aiwa tamboswera izvi. tinava anatanya ava Aiwa inondishungurudzira mwana ndopane pfuma yangu yandakatarisira ipapa. Chanetsa pataundi
raundi chuta apa huku yashaiswa raundi chuta ndo chiri kudiwa pakiraundi chuta chazoita favi kunge paundi chuta chanetsa pataundi chuta apa huku yashaiswa raundi chuta ndo chiri kudiwa pakiraundi chuta chazoita favi kunge paundi chaita mbiri kunge mapurofeti chakosha kunge mariri muwaleti ukangowanikwa nacho pamaketi polisi inokufurira toketi reka ndiva ndakuchunayi saka nzeve zenyu vurayi munhu anotomokata muwanira sitatongo muti uri chiuta chiuta chanetsa pataundi chiuta apa huku yashaiswa raundi chiuta ndo chiri kudiwa pakiraundi chiuta baba kuti babe ona tikuenda kuna gobhora gobhora tisafanega mugadheni muno mugobhora gobhora badza Jiko. aiwa kamaikuda Makuda. Mira kani. Ngatitorabadza sangisandudziri ngatitorabadza. Urozvanzwa? Tora manyowa. Chasema. Wabhora. Unozvanzwa kumwaya manyowa. Wazviziva here? Ngatitorabadza. Tukaenda kubhora. Makuda ngatitorabadza. Makuda. Ngatitorabadza. Maikuda maakudisi. Ndizvokujera. Kuti basa kushandira inini. Basa rekushandira ndaneta nekukushandira. Maikuda. Kujaira kushandirwa iwe murume wewe. Usandibate vanhu kani. Usandibate. Maikuda. Ukajaidzwa. Maikuda. Kwako nhasa pana ndaibvarura hembe. Kuzvinzwa. Pane vanhu. Ewaziva kuti kune wanhu ngosingamboita zvese zviri kuita izvozvo. Wazvinzwa? Ndaneta kukunyara baba. Maikuda. Ndaneta kukunyara. Uri kuzvinzwa? Maikuda. Ndisiya. Ndida kuona kuti uchakuenda sei kugora kwacho. Wakajairwa murume iwewe. Mukadzi wako waitibatsira. Putsake. Chiko. Undibatire. Chisoti chekurarisa, chekuvatisa, chekuita sei? Ayo taura pasi mani. Ubvepi? Aiwa kandirubva kumba kwandikuenda kuno kutoreka. Uchingouya kumbe kwanhu makuseni. Aiwa iwe shuwa ungandodzva kuti chisoti asi uchangomuka. Chiko. Wabvepi? Uri kudei? Aiwa ndiri kufamba kani andiona rodzinsiyo pasaura wangu ngatitora netione toita sei. Iyo. Uruona kuti garden. Ndiri kugadzira mugadheni pangu. Wakambopinda mugadheni nekashoti kake kuvatisa ndakadaika. Zvichiriko izvi shuwa pasi pezuva. Ndira inini. Ukajairwa murume. Nhasi ndakuzviona. Ndombonzani ke? Mera shumba hanzwa rokunyepa. Ukuseke. Jimmy uri kuenda kuenda ndiri kuiminda mukoma. Haiwa usikuona kuti chimaguri chako chinenge chichingondinetsa. Kuendawa mukoma munyatsotaura kanyanya kwete kugara makapfeka shoti makadaizo. Izvo zvinhu ndinoda kuita madhiri angu. Tozoona manje chatokuti Indawa mukoma. enda kumbo. Hamsi kunyara here mukoma. Iwe ndokupedzera hasha wanzi. Aiwa mukoma hamsi kunyara here semunhu akaiti kugara makapfeka ka. Let's go. Masera seiko. Ndaswera hangu mwanangu. Ndaswera.
vanoda zvegadheni fanika chanetsa pataundi chiuta apa huku yashaiswa raundi chiuta ndochiri kudiwa pakiraundi chiuta chazoita favi kunge paundi chiuta chanetsa pataundi tokutsvaga akuti kwandiri kuno kukugadheni wena ko zviri sei zviri hai ndarige ndimbotimbira aiwa gadheni unoda kuchikuzvorobini asawira zviri mudzimba umu avanyarara manya ndasina kuigira surprise ndinosingouya cheteka surprise wandigira kaniyo akasikaniyo aka kai ndozviuta zvanetsa mutauri ndozvo izvozvi ipapa pachatokwana ndatokuigira kuti iwe udye nyama katokura so katokura ipapapa kana uchinge wanzwa kunaka kwako woteera kumba kwangu ndichakupawo zvekuuchengeta zvekuswera uchichema kuti zviri mudzimba izvi zvatopera ende waita akubasa mai kuda rega nenhamo iri mumba mangu iyi izvandikuona hembe idzi edza baba kuda hembe idzodzi dzenda ndimupi akajairwa tena basa anikahuta lenokaisa munhu chanetsa pataundi chiuta apa huku yashaiswa raundi chiuta ndochiri kudiwa pakiraundi zoita sezvo ndishura gore rino handina kana chandati ndawana pamari dzevanhu ino swa zvinhu zvisina kana nepunduso pamari inani hazvo ndipo 17 yembenge yadonhapo ya kana iyo inoitirwa yo 15 ngacho mabhaudhi acho akaperawo makona mukanya iwo vatete mukanya abasa zvenandi mukanya akomana todzoka torohwa nehana vatete aiwa muchorohwa nehana yeko naye mukanya kuti makadiko naye mukanya tinofara makadiwo mamwe aiwa ini ndakasimba akomana makasimba here ambuya aiwa ndakasimba mukwasha chitika mabasa kana ndi mukwasha tinongodaro nemabasa edu aya uri kurishanda iyi tingoitaita basa zvakaoma kubva kwakanaka here aiwa kwakanaka mukanya kwakanaka muchiona ndauya kudai mukanya kandauya zveneyo nyaya yamafuta iyi nyaya yamafuta yamotaura yadizve ada kubvisirwa kamafuta oda kubvisirwa murume wake kune chinobuda ipapa naye vatete aiwa zvinobuda vakaita kunyora iri tsamba rwendo runo hanzi tiri kuyako musi wa5 iwo mwedzi uno mwedzi wounoyu musadaro zvine mamwe mwedzi wounoyu vari kuuya regai ndikuradza iri tsamba yacho mukanya vakatonyora iri tsamba vakaita kunyora iri tsamba akomana mozviverengera mozvinzwira mukwasha kuti vakati chii aiwa kubva tsamba ndicharava hangu ndapedza zvandiri kuita nokuti basa racho rakawanda zvino vanga vatumira here mari yekuti tigofambisa nokuti muchiona ndakadai vatete ndakaomera zvese izvi iri mari vanga vasina kutumira hapana nechiripo asi wotomira zvemwana wehanzvadzi yangu ndotokwereta zvino wotoite kukwereta zvino nhaye vatete ndakakwereta zvinozofamba zvakanaka aiwa zvinofamba zvakanaka nokuti iri kuuyazve tobva wanguya uchidzosera chikwereti zvokwadi ai chokwadi kubva zvakadaro pakanaka mamwe bva ina ndichagari ndafara vatete ndakutekaira ini ndafara vatete zvokuti randauya naro iri guru muchigadzirira aiwa zvakanaka mamwe aiwa ini ndichakuburitsaipa aiwa chisara regai tikuenderera basa zvakaoma vatete zvokwadi komana kunonzi hanzvadzi yangu wakuda kuwanikwa kauka izvo papinda china nai kwamakuenda musinandusirawo ndatokanganwa mwana wangu let me find you something okay tanya mama nyaradzwa mwanangu mati ndichamboenda kutaona nadedzi ehoi zvakanaka pamba handisi Alright. kusharisa shiri kuti dzine mvura here kasi vakomana vekombi kana vauya unowadza kuti nga vachienda kubasa naye handiti alright you can have this thanks mama mari iyo nadedhi wakazviri utoita zvaunoda uenda kuno usara uri pana pamba uchisharisa shiri kuti dzine mvura here dzine chikafu here handiti alright bye bye mami alright daddy have a good day my daughter okay cheers. Hello guys, are you still coming? Okay, I'm still waiting for you. Okay.
Wambondiswedza. Ungatanga ngoti kuyesi ndeipi. Kumbureri. Swenza kuna basa. Vaita se? Wakufamba msitisimeso sina nambopfeka. Nemhaka ye? Ameno kami. Muri zvihuta here iwe nemukwama wako munoda kuchengetwa neni mimi. Muri zvihuta. Nemukwama wako kwasara ndochafamba wakadaro. Handidi zvisina basa rezimani. Toti une nyaya shino unoda kundibvunza chii chinonzi mukwama wako. Zvihuta zvevanhu. Bila. Muroi. Urikuti muroi nini leo? Kurikuya sina kupfeka indaba. Shamali. Chiko. Sawira. Nyaya itika baba. Kumboko ka. Madam kuti ndibude kuti ndowaudza kuti ndakwazi ndikuenda kubhora. Ndichitofara zvangu. Kuhembe dziri kupi? Maikuda vakanimaka. Vaita sei futi maikuda? Vabvise hembe dzese. Vakomana zvino tinoda kuenda takabata mitara zvihuta zvino tinoenda sei wakadai sewo? Sawira. Hauna kana zvibhutsu here? Kumana pati kutoda mapoto yangu kuti ndibike. Kumana kuti mira ndikupe hembe uchipfeka nebhutsu toenda. Kumana manje hembe dzacho dziwomba unotosunga newaya zvakasimba. Aiwa. Ita tiende kumari kanini. Vakadzi veve vanotishaisa mari vandakambokutaurira nezvevakadzi kuna vakadzi vanotishaisa mari. Ini zvino kumana hembe dzacho dziwomba unofanira kuti ukwana hembe dzacho. Chirega kudaro uyu wacho. Kumana zvino unomhanyisa seizvo otosunga newaya shamwari. Ndizvozvo. Handingapfekirane newe ka unodziwombe. Sunga newaya. Kozi panombanywa panofambwa. Bochuda chasiya nehuku ka. Iwe zvine basa reko izvozvo. Zvine basa rei? Takasiyana tambo ka. Basa zvetambo pfeka bhutsi tiende. Saka pandenge ndakunzanya. Iwe. Ndopane dambudziko manje bhozi. Vanhu vachafunga kuti iwo ndiwe nini? Hazvina basa izvo. Unonga uzona ndisiri niye. Tora waya idzodzo changamuka dambura. Ukutoda kumana. Utosunga newaya zvakasimba bhozi vanomhanywa. Zvakaoma kumana. Ndiwe kumasvingo here mukadzi wako iwe? Wakambomutira upi mukadzi wako iwe? Sawira handifuyisa. Ndakamutora mufree market. Vakoma unombotanga wabvunzira kuti uriwe kupi kumusha? Kumusha kwake kufree market koko. Rone wakadzi kuna namhondoro uwe vanongoti wangoona mukadzi wongotora. Toenda. Handaitwa zvakazvuta. Bhurukwa rinyatso rusinga zvoda ridone. Wasikadona ikoko zveshuwa ka hapana chatinobata kana wani. Anyway, come and sit. I'm home alone. Mangoenda kuchechi tetu ngochenda kubhora, so I don't know kuti zvofamba sei. Ungori wega. Home alone. Pari kutobowa pamba. Awandisakatauya don't worry dear. Mama ngogara chindipopotera every time achitaura nyaya yezvihuta. I don't know kuti zvofamba sei. Zvihuta. Ndozvizvo. Iwe. Hanzi ndozvikuita kuti ubhadharwe mari yako kuti uende kuchikoro kuuniversity. Vanogara vachindituka all the times handi ndinogona kuti. Nezvihuta. Handi. Come and see. Saka BF wakasi. Ari right. Saka tibye kuzopona wari. Anga ndachitaura naye mai manchipa Guys. Iwe. Oh no. Nakutotwacho. Iwe nditwowaitu kunokusha. Panovhurwa nepapi. Saka itundu kuti kubhadhara mari yako uende kuchikoro iwewe. Kubhadhara school fees. Nice guys. Itutu ndotutonzi tiri kubhadhara school fees yangu. Kubhadhara school fees Ututu ndikukutaurira ika. Saka iwe ndakambozvona sokuti ndingabhadhara school fees zvakamboita sei zvine mari yakamboita sei. Taura zvako iwe. Chanetsa pataundi chihuta apa ukuyashaiswa raundi chihuta ndochiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chihuta chanetsa pataundi chihuta apa ukuyashaiswa raundi chihuta ndochiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chaita mbiri kunge mapuro
chakosha kunge mariri muwaleti ukangowanikwa nachopa maketi polisi inokuvhurira toketi rega ndibva ndakuchunayi anotomukatamuwanira sitatongomuti uri chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi saina ati ndoda sairacho fantani ati ndoda icho chacho ndikati ndiende kumashop ndivhure whatsapp vakungotaura nezvacho kurora hanzi mukwasha uya inacho amaina baba vepanextigo vanetsana hanzi nhasi ndiri kutasasa nacho vamwe ndova nditichihuta atapinda chanetsa pataundi umana ausadaro mani iwewe chazoita fali kunge paundi chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chaita mbiri kunge mapurofeti chakosha kunge mariri muwaleti ngowanikwa nacho yes andazobata chihuta chibata zvakanaka ngachitatyoka bata zvakanaka yei tapinda aiwa shamwari usati mafanirwa ndochichuta here chochichi ndaputsa ndechibata umana usina ndaputsa ndechibata ukashikwadevha wangochibata one time titotopind unodhaivira zvoru umana tasanaya papa ndova zvinotambira papa chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndo chiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali chabata handina chibata ndingabata aiwa ndina chibata mani ndachibata siya chamara aiwa chihuta ndechangu ichi siya chihuta ichi ndina chibata chihuta ichi iwe samari aiwa hatidi izvozvo siya chihuta ichi akunzwa kuno kundia aiwa but siya ndina chibata chini ichi aiwa siya mira siya chamari siya chini tora ye abata hanga iwa aiwa titako abata hanga iwe ihanga iwere aiwa chihuta chisi chewe ichi kudai so ndechekurasirirwa ichi uchabata zvinhu zvekurasirirwa right iwo chitachisi chihuta chamara unozama mahwana ndave ndeye kuti chii mahwana ndakapa vanhu dheti chamara pamari yatakamwadori yende yange iri kuroora kai apana ndoti ndikabata zvihuta zvacho ndobva ndatengesa ndobva ndanorora but hazvisi kubatika semwari pakaipa apa ndiye ndakatogarirwa muso wachona chamara toita sei manje ndibatsiriwo chamwari adonera ndazoitapa ndakunzwa nyama dzangu apa tikudonera zvinhu kana inini chamwari zvikurasirirwa chinonzi chii mana zvakoma toita sei chamwari mari ndeye kuroora ndikatyai toita ndibatsiriwo chamwari hauna imwe here handina ndakaishandisa yese kandu handichitotemba zvihuta izvo ndikati kangobata uzvo totengesa tondwara hatipererwe unokwanisa kundibatsira pane yandagaya mira usandimanyira handiti unoona umwe afana vana vakambonditengesera rimwe zifoni zihevi havamboshayi zvihuta kana varave mafoni zvihuta vanenge vanazvo but ona sha pakuzoenda kuteni hembe dzako ndichaita sebuzikumba madhamu ndasiya chakata chavo acha unokuenda kunonotoita sei chamari ndingotange ndajingirisa zvavafanira utauro tichazotora hembe dzako here andina kutotora saka enda wega aiwa usauratora but dzihombe kwaurikadzi ora ndokupa hembe totora tirauzi ore bhozi rihombe iri ndenda nekashoti ore dandi unonge netirauzi riro but takabva ikoko unonge wandipa tirauzi rangu bhozi handina akawanda patirauzi ini saka handitoona pana bhosi zvinhu zvacho ndezvekuda kuwirirana afana toabata here iko zvinhu zvacho ndati ndezvekuda kuwirirana tinowirirana ndokontaura toita sei chete saka handi tinoona kuti afana kuti vari kumhiri but handi iwo ndounoziva pavanobatika Saya. Okoneri. pasando aunofara swikoisa yapotwa aiwa mira itisingapedzingwa awasiya madzinga tauya
Sauya. Ya. Apana ngumuri sei. Apana muri kuona datas. Plaza lang side kakita. Aizi ndaka vanonga ndakadziwana. Basi afunika dost. Ndasoka ziba. Unayo mana. Unatakambeta madini. Wani munya best here. Aiwa isi best deal. Kuna datas. Tapinda mapani tika. Mira usati wataura. Pane mari. Mira kwete zvemari. Anoenda kutaura kuti tinofara zvekisagumbo muhomwe. Waiziya kana vakuma nasvika ndakambokutaura. Uonewo manje. Ndakudza twafana vanoronga. Uonewo. Toronga pasi. Andite. Yes, amwana chiripo mapezero chuka. 42 pazuva. Waitakaipa. Mira unzwenzani lataura. Mira peti zvako. 42 pazuva ugachidari. Uona kana chakarara achidi kudistebwa achidi kuwachwa noise wakaseka kana wakatsamwa achidi kutsamwa bozo wakati distebwa chikandiri chinobva chanika mazai munga madiri aiwa ndina problem nacho iyi ende ndiko unoza tomfesa mwana kati tiafana unga ndodira nawo ndofoti kundinyepera tapinda tapinda sei kwafana 42 unofara zvimazai saka chiwana zai mira uzo wangu yuko Anoro. Ugoona manje nechihuta manje wakasvikira kana tierwa vanenge vasvikira ipapo vanofa kuti vanonakira usati wapedza achaenda nenyika chamadhiira vatichiita madhira pane mari kundisaichiuta pane mari achiuta chitoripo madhira aitwe zvimini ndimuri kutengesa mira ndotoona mari maziso mako mira airipo mari aiwa 10 aite itetazitete but unoburisa resa why why uyakuziva akana pasina waya akana pasina waya aisina waya aisina chikandira mazai 42 achakaipa pazuona kuti munga 42 2 days nechine mangani achakaipa waya rechini 84 chiripo achisi kunzi chiripo but zviripo kana iwe kana une waya resa chiripo resa mira chichiriri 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 yes kurati ndoena kondoza chutera usanyanya kufara wakafara unofarisisa yes gara pasi pano ndine bosi chisi mamonya matete ndomuchikora panoenda gare naye nemadhiri kudhara ichi chiuta 42 mazai iwe iwe zvatinenge chihuku ndochiuta manje icho chichi chekukongo kaichi kana kala yacho ndikuroausiona here kana kaziswa aiwa pachine chada kutokandira chidi kudistep chiregedzaita noichi ndo mamonya vangu andei chida kuti anawo madhiri mamonya anenge akadaimonya iyonokuona unopara zvekuisa huku isa gumba momwe isa rako momwe isa vangovharovharo mari yamba inasobuda amaikuda ndadzoka wadzoka bva kupi yekwadzoona usasekele yekwadzoona kupi ko asuseka chimbadzona kupi yekwadzoona kupiti ndedza blouse hembe idzi unokuti wafamba rodhi yese kwandabona blouse unopiwa hembe wakusapfeka murodhi nyaya yangu mire handimirire izvozvo wafamba kwese usapfeka kundishora
kodi mukadzi wangu. Maikuda. Usati jairewo. Ukushinzwa. Usati jairi. Ndaneta newe. Washinzwa. Enda kwa browse. Maikuda mirende kuti. Enda kwa browse. Maikuda, dzoka kuno Maikuda. Chidzoka zete. Dzoka kuno. Chidzoka zete. Dzoka kuno titaura. Taura doni. Uri kuona kuti blouse ada kunorora. Handiti. Saka ndakamuti ndokubatsira zvangu. Ada kutenderedza mari yake kurora isokwana. Ndikati sada kuedzerwa newe. Ndakamuti ngatichitsvage zvihuta. Ndokubatsira kutengesa. Zvino Pepe andozokwanisa kutaura newe. Zvihuta zvinorora. Chimbatudza mashandira zvihuta zvinoita sei? Ndakangonzwa kuti anzi vamwe vari kuita mari nazvo. Kana pafoni yangu chaiche vanhu vanokuita chii? Vari kutengesa zvihuta. Baba kuda wandidadira baba kuda. Ndada kukudza kana zvihuta zvine mari. Ini ndika ndanacho. Ndagirwa nesaira wangu. Uchanyara. Maikuda. Wakakusa. Maikuda. Handizvonyumuna zvona browse. Maikuda. Mabata zvihuta. Chihuta ndapiwa nasawira wangu. Ari kuzvichengeta. Izvi zvakandiudza kuti zvikanditira musha ndikachidya ndiyasora chimwe manja uchidye chihuta wabata chako kusango. Maikuda. Aiwa wabata chako kusango uko. Ndochihuta here ichi. Ndochihuta ichi. Sawira wangu anozvichengeteni. Akati sawira ukadya zvikakuitira uyozotora chimwe. Zvino baba kuda usiku chidya uchanodya chako kwa blouse. Iwe ndoko ndinodya ikoko. Sawira wako maitanya. Akatodada tonipinza business reizvozvo enda uchanyara. Anje icho hauchidye baichi. Hauchidye ndo chinonzi chihuta ichi wazvinzwa ka? Maikuda. Ndikutoenda kwasawira wangu. Izvozvi ndichitopedza uchidya ka. Ndakoni. Amaina baba vepa next go baneta nanzi nasindiri kudasadza nacho vamwe ndo vanditimba ine zvacho chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndachiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta ndachiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chaita mbiri kunge mapurofeti. Nesuro Pepe. Chitakatengeserwa ndechefeki ichi ndochihuta ichi. Ndasvika mai mwana vachiti maitanya vakuchengeta zvihuta. Ndicho chaicho ichi. Asi ndichamaikuda. Ndochihuta chaicho kaichi. Ndicho chaicho ichi. Ndichamaikuda. Aiwa chichamaikuda ichi. Ndichamaikuda ichi. Ndichangu chihuta ichi. Ndangoya kuzokurakidza. Aiwa. Wakuisa kupi futi? Ndichangu chihuta ichi. Urosati wakandifurira here tikadya ndaida kunoroora inini. Tikadya mari yekuroora ukandifurira kuti svite ndichangu chihuta ichi. Samarika. Aiwa. Samarika. No. Mina maikuri. Samari. Ndorowa na maikuri. Samari. Ndarowa maina maikuri. Samari. Tesa hembe dzawakandita. Bakuda. Ndipe chihuta changu. Chi? Blouse. Ndozvamurifura na Bakuda. Ndati toda chihuta changu chandakapiwa namaitanya sawira wangu. Bakuda ndipe chihuta changu. China blouse. Bakuda ndipe chihuta changu. Nyarara iwe. Amudi ndinyarara. Andiputira chihuta changu chandakapiwa namaikuda sawira wangu. Andiputira wewe chihuta changu. Bakuda ndipe chihuta changu. Ivebana. Bakuda ndipe chihuta changu. Bakuda hanzi vaibana. Ivebana pamani mimi. Iwe ndati ivebana pamani mimi. Ndati chihuta changu utipinga. Ivebana. Apa huku yashayiswa raundi chihuta ndachiri kudiwa pagiraundi chihuta chazoita fali kunge paundi chihuta chanetsa pataundi chihuta apa huku yashayiswa raundi chihuta Andiri kukuona ifuti pana. Makachaidzwa. mapurofeti chakosha kunge mari iri muwaleti ukangowanikwa nacho uri chihuta changu uri pakati pemoyo wangu uri chihuta baby rinonzitanyerere indaraita sembambiri mwana asekukukwisa ke process yese kudhara but tichikunetsa manje atitomboma musoro ngatimbombire madhiriwa kuziva but ndichimukanisa ndandowina chete inga unoziona takutosvika ndepava padhuze paenda iwetera
Mai manje BF wangu angatosvika ari kuuya mai manje. Inga zvinyasikana isanguti tuya tsvaga tichivashayiwa tikazodzoka totamba twins kudawo kumana matwins. Zvinoita. Kutwe sister yako iri kupe? Enda kubasa shana. Enda kubasa? Yeah. Saka inodzoka what time? Alright. Zishumbu dzangu matwins. Ndaitaona matwins tenge takapinda. Yataura matwins acho asimubatika zveumhanya. Zvabva zvangosuta waiza, zvabva zvangosuta. Matwins acho asimubatika zveumhanya. Zvangosuta, hatinawina. Urichihuta pepa ndife ndakuchuta ndouraya nongotsva yako kubvuta mazai hopo ndinogara ndakaguta ndobva ndapusa bebi wakabururuka hey bebi akudiwa nevapfumi ndobva chipira kuti apa mulume boyfriend yangu yauya. You guys, I didn't know to be twins. What's wrong, baby? Ndamboziva kuti muri two. Andambozviziva. Andina. Anyway, Lord, uyu anonzi respect. Uyu anonzi Ron. No. This is respect. This is Ronald. Oh, guys. Munondi confused. Munondi confused. Makafanana. Now I'm just saying mukomana wangu kuti ndeupi. I'm very confused now. Respect is your boyfriend. This one? Yes. Nindoziya iwewe. That's not it. I'm lost. Oh no. Imi muri vasikana vanga nti muri girls dzangu. Ndakuda kuzivai, ndakujairai. Then it's first time. Vakomana. Oh, yeah, twins also. Yes. Welcome, my dear. Yes, yeah. Thank you. It's okay. Let's go out at the moment. Yeah. With my friend? Yes, also. Okay, we can go. Jangu uri pakati pe moyo wangu uri chihuta changu uri chihuta changu.
Kanoti 84. Yotoka shi. Yes, naita kuti. Kumakia rungoni kapisi zviri kufamba sei? Makia gara asina kukiwa. Kuda kutsvaga kuba zviita zvangu iwo masako handisina swa trust in. Masako anomhanya so kunge mbavha chaita ichi. But kana munhu uchinge play woka obva wazoziva kuti ndopauri kuwanawo mari. Ina ndiri kuona zviita zvangu zvakashota ende nyangwe zvakawanda kudai zviuta izvozvi zvinamba yachondoisi. Utori mushonga uise chiuta ichiri kuda ropa ichi pane zvira zvinenge zvaita zvakuwadzana. Uri pai mushonga wacho? Noita kuti utobvunzo ine zvinhu zvebasa rako kuti wakaplayiwa nezuro naiwe. Ndakakuplaya nezuro here? Hamunambondiplaya nezuro. Saka asi yene asiza mushonga wacho uri pai. Hey, alright. Inini zvemushonga ndichazviita. Kasi chinditorirawo mutsvairo utsvaire pese apa pachene nhunzi dzesasisa kudziona idzi. Ite zvakachangamuka semunhu womurume takudzi. Uchitore kudai. Kudai. Ndo zviri kukunetsa. Panapa ngapachene ndo pari kubvawo kudya kwangu neweka. Gogo imaitanya. Titambirei kani. Iri sei. Zviri right mangoshondi biscuit netuuta twangu. Yowe imaitanya. Ndozviuta zvacho zvese izvi. Zvikazi nechimwe chiuta chandakakupa chii. Ashitodarika kana 2000. Zviuta izvo zvinhu zvawanisa ndoshandikutaurira mukomana. Urikuita basa unobatsirwepo chiuta chabuda. Zvinobhuruka chekuti panozviga izvozvo. Kochi wakandipa chechi. Baba kuda ndokubva vauya. Kwakubvuta chikuta chekwe kuenda nacho. Chokwadi naamai vangu kuenda nacho kunotengesa. Kutotiza wauna neshamwari inonzi blouse kusvika kuna blouse achikwa kutobatirwa piki kana kuti temwa mhenyo kwakutodzingwa tisina baba kuda wacho. Hanzi zvaita sei? Handizivi. Chakasara kushamwari yavo. Chakasara. Naye kuti wakamhanyiswa tamhanyiswa tese. Vachasara kuna blouse. Atete. Chizve naye muroora. Kubereka. Aiwa makarai. Aiwa kurara ndokwedu zve naye muroora. Aiona muchipengereka paya. Aiwa totopenga zveisuwa naasoko. Ndikati vatanga kuda ndoshungurudzira vanangu ndoshungurudzira vana nhasi ndokutendai. Aiwa ndo mabasa edu kana aiya naasoko isu. Todya. Aiwa kudya tigere. Aiwa ndodya. Aiwa zvinokudzwa. Ndinoda mari yako. Aiwa mari iri kuuya yangu iri kuuya muroora. Una kuti wakatakura mimba mwedzi mumwe zviripo. Iri kuuya. Mukanya muri kushanda. Ko ndikadiko mwana wamai. Akomana basa rese iri pano ndiwo uri kubata pano pamusha. Ndo mabasa ekumushaka. Hamunoona izvozvi zvandiri kutoti. Iye mafuta zvaadai kuroorwa uyu. Mari yacho ndotenga wakafoni yeWhatsApp. Igone kubatanawo nemi muri kuchirumbu. Anaka mukanya gori notakapinda. Ini ndafara ini. Ndanga ndichifunga kuti ikauyawo ndinobvisa wakatsvakirai kuno kuna mainini venyu vaya mai vawana anovabatsira basa pamusha. Ungapira mugonda mukanya ivo. Mukadaro mandigonera. Ndadzedu atitira. Ndafara ini. Ndanga ndisingafungire. Aiwa Saka muchatonodya mabhoko mangu wana. hai ndinodya. Hai ndinodya. Ibrouse, bangu wako. Haro. What is it? Oi, varo sei mari yacho yo wewe. Sasa kutoda uchawe. Wewe. Aba. Ngoma Benati wakatouya so no zanjiri chiko nini ngoma Benati. Wewe. Ndiri chiko nini. Asanje uye. Kumupita kono popota. Mama!
nyango yedu asi muri murudo ndakanyora mubhuku vanondiziva vanondidana sasabhuku kutsvaga ugama kwete kuti mafuta ndakakwereta kutaanongomabhenati mama mutiyasamukendaitondanamukwaza mafuta unonyanya umwanangu munhu wako akamuonekiko iwe nei muraini ndofambira ndangatashambadza murainihanzvadzi yangu yaita seko chiine hanzvadzi zvaari makunun'unu kuwa kwedamba iwe ndomuuraya uyu shuwa ndobva kuharare inini shuwa mota yekukumbira mota yekukumbira mataya achiputika munzira umo wotitaurira zvinhu zvakadaro iwe imi tete ndimune zvese ndimunozivana nemuzukuru wenyu nhasi nomuuraya ndomuuraya nhasi kwete amazuva mangani aiwa kwete atete manzura ine handidi kuzvihwa izvozvo ewe munin'ina uri kundibatawo kana uri mwana chiteedzikara pasi mai kwete mai ndati kana uri wangu kana pasi ndati tadeketera kuti kwasha akakanganisa mwana anachanoziva watochema kudzungaira kuratidza kuti avharwa ndati kana uri wangu wakabuda umu wakamwa pandiri chidzika mai natsosanowanikwa vanhu vari muarea vanotukudini indakaenda kamaya kwasabu unotambudzi nekuenda kuti alichini unotambudziranzikwa muroora zvinozva zvadai todii naye amai ndodzokera nai naye mukanya kuharare ndichaona zvokuita ndiri mai venyu motokari yaakutodiwa nevaridzi vake ini ndakutomiramira satete ndochitsvaka ivo bamini zveyavo ndochinzwa kuti vamire papi zvavatiunganidza kudai kune vari muroda bvautauri chipi varikutorera zvipi tetipedza ndatitirinya vanokuona zvokuita ugadzira mari yekuti udzokere vatete zvokwadi munondiziva nimera soko tauriranai nemuzukuru wenyu aiwa ndarinzwa mukanya zvinondodzimba basa saizvozvo mukanya nairo basa rangu randenda ri kugadzira zvimota zvovanhu izvozvi ndatofonerwa pa aiwa ndakutsvagayo bamudinava pazvino kandichitaura navo kuti aiwa vazvifambisa sei mukanya ngaisiye matambo ndangokubata yangu soko asi apa muri right apa ndagumbuka ini pfeke nyara nyara kuti sei amuoni ndiri tsuro yakanyorwa mubhuku mai vangu ndavashayira nyango yedhuku asi muri murudo ndakanyorwa mubhuku vanondiziva vanondidana sasabhuku kutsvaga ugama kwete kuti muguma ndikama handina kungouya rudondo rwandidana zvakatora mazuva kuti tigodanana zotora mamwe here kuti tigororana mandibaya panyamaneti nyaya yenyu haisidete mandibaya panyamaneti yoganda mari iri kutaurwa nambuya waindokwana tuntu mangoma kai gara watotora bos chavha titoro yepasi ja sikinani padle shumbo yetatelampate yusuwa family yonable ambuya mari yamukutsaura enderani nemwana wenyu uyo chidzura pandakamusarura ndaitsugaira kuti kuda ambodzura uyu ndiye ngwashambuku aiwa uyu ndiye ngwashambuku ndiye ngwashambuku aiwa uyu ndiye ngwashambuku amuoni ndiri tsuro yakanyorwa mubhuku mai vangu ndavashayira nyango yedhuku asi muri murudo ndakanyorwa mubhuku vanondiziva vanondidana sasabhuku kutsvaga ugama kwete kuti mubvuma ndikama handina kungouya rudondo rwandidana zvakatora mazuva kuti tigodanana zotora mamwe here kuti tigororana mandibaya panyamaneti nyaya yenyu haisidete mandibaya panyamaneti ambuya mari yamukutsaura enderane nemwana wenyu uyo chidzura pandakamusarura
musarura ndaitsugaira kuti kuda ambotura uyu ndiye ngwashambuku aiwa uyu ndiye ngwashambuku ndiye ngwashambuku aiwa uyu ndiye ngwashambuku andizorare ndichimufunga mwana yeyo ndiye wandoda andichombogadzika nekumuonaso nekuti ndiye wandoda asi kuda munhu aingava mhosva itazvite ndisarove mboza ndogona kuenda naye kachoza ambuya mariya mukutsaura enderane nemwana wenyu uyo chitura pandakamusarura ndaitsugaira kuti kuda ambotura uyu ndiye ngwashambuku aiwa uyu ndiye ngwashambuku amuoni ndire tsuro yakanyorwa mubhuku mai vangu ndavashayira nyangu yedhuku asi muri murudo ndakanyorwa mubhuku vanondiziva vanondidana sasabhuku kutsvaga ukama kwete kuti mubvuma ndikama handina kungouya rudondo rwandidana zvakatora mazuva kuti tigodanana zotora mamwe here kuti tigororana mandibaya panyama neti nyaya yenyu haisi dete mandibaya panyama neti ambuya mariya mukutsaura enderane nemwana wenyu uyo chitura pandakamusarura ndaitsugaira kuti kuda ambotura